for tuning into Zim News Beat TV. Anangu akutaka tindomborosa manje nankana kuti areperata zvinampatizani. Hanzi mazviona kavazukuru pasi rose rinotoziva kuti kuna tasvi, simbi hombe, n'anga hombe inopedza nhamo nematambudziko. Handiti mazviona. Chitarisaiko zvinhu vamwe vakuponda vanhuko vachitora zvombo zvemubhurugwa kuti vaedzewo kuita zvinhu zvekuti vavavarire kusvika pana tasvi asi havasvike. Muri kupanzwisa vazukuru? Ife ngane yedu yatiwa nayo ngane kuti uyu muntu adwara atazirirwa ngaabwere. Inini pane hunyanzvi hwangu ndepekuti munhu anenge arwara ambotendererwa naye kuzvipatara, kun'anga, kumaprofita atadzirirwa uye ngauye pano. Uzoti ini ndikaiterere bhe naprofita. Hanzi inini handimisane nemaprofita. Kana kuita bhe tintana naprofita. Kana kuita na beju nemaprofita so aiwa hanzi aiwa handita beju nevana. Kuti aite simba mamvu achovaini. Nekuti maprofita acho naye kuti vaite simba rekufembera rekuprofita kwaita zviprofita zvavo vanotoya pano ndisitotovapa magora ekuti vagone kuona zvakavanzika. Ine ndipirane kuprofita kuti ndifuna kusimbisiwa. Saka inini handimire kuprofita kana kuti handimire kuita un'anga hwangu ndichimirira ndichada kusimbiswa kwete nemaprofita kwete. Ini ndinotosimbisa maprofita. Vanouya pano kana mukaona mateleviziyo kana makatarisa matv aprofita ndabwera kwaifanya bezo tisimbise tuone. Munotoona maprofita ndiyo anotoenda kun'anga kuti akwasekuru tigadzire mishonga yekuti tigone kuonawo zvakavanzika tiitiwo magiraza. Maprofita ndiyo anotouya kun'anga. Kunabairoko. Kunyabairoko. Pane akamboona un'anga ichienda kumuprofita kunotsvaga kusimbiswa. Apa pana maprofita ari pakati penyambezo. Gawasimuke arikuda kutraya kuratidzwa anotraya kuda kuprofitawo ngaangosumuka ropafadzwe. Maprofita kana vari panoda kusimbiswa apa hamusi kubuda patv. Simukai musimbiswe mupiwe chiprofita chacho munatse kuona Robert Alright, pamusoroi Zimroyo Zimroyo Chereresai munzwe sekuru vari kutaura naRobert vachimubvunza anova ndiye wemedia. Ine ndifuna chokwadi ndawanda. Zvakanaka ndoda kutaura chokwadi chakawanda. Makuwa chokwadi. Hanzi makuwa ichokwadi. Wana profita anchoka pano kupita Nigeria, kupita Chipinge, kupita jani ndiprofita. Hanzi wakaona muprofita akabva pano akaenda ku Nigeria, akaenda ku Australia, akaenda ku UK, akaenda kupi. Yes, hongu muprofita. Akupita kapanda. Hanzi kwaanenge achienda ikoko kwaanenge achienda kun'anga kunoromba kuti aite chiprofita chine mbiri. Mumafana. Mapanzwisisa ero zukuru. Ine nyambezi. Asi ini ng'anga. Kune kwandigaramuwa kupita profita kandisimbise. Hanzi pane kwandingaendewo kumuprofita kuti ndikutsvaga kunosimbiswa kumuprofita here. Zibura. Ndiripo. Ai mutawira ndingamuyaona. Azite. Sabhuku. Ndiripo. Wambozviona. Asi zvaunozivawo ndezvekuti chii chinoitika pakati pemuprofita neng'anga. Ng'anga ndinotozimbisa Ndino chinonzi chokwadi wazukuru. Ine namalize. Hana sekuru ndapedza. Anamba lero taswada nyamara. Ine ndiungura rini ine. Hanzi vazhinji vanondiziva vanotaura kuti tasva akanyararisa umudi mumangange nevamwe vanhu. Hanzi chikonzero ndechekuti ndiri imbwa isingahukure ndinongoruma.
Akataka kuti ndikusiya rini? Akataka kuti ndikusiya rini? Hanzi akanika kusarenda ndimsiye. Ndosimbisa ng'anga. Ng'anga inoenda kuchinokoro chaene pasi pemvura. Apa ndamba dzukuru wangu achireva pandabwera kuti imwe mawa atee kuna gungano taungananye gungano kuti atere na maprofita tantani zvine ndinotazviitane zvimweni ndabwera zatatira vanhu iye nyabezi na profita ndabwera kwa ini bita nene kuprofita zvakanaka vazukuru na sekuru ndofunga mazvinzwa kuti ndakuudzai kuti ndirimbwa isingahukure ndinongoruma ndakanyarara naika ndofunga mazvinzwa kuti hakuna muprofita anosimbisa ng'anga asi ng'anga ndiyo inotosimbisa maprofita kuti vavepo makona nemagirazi nemagora eng'anga mazvinzwa here vazukuruko kana kabwera na mankhwara nakuti uchigwa pa mankhwara nawe profita kana ndakauya nemushonga ndakakumwaya apo wodonha iwewe kana kuti angava muprofita anokumwaya zvaanokumwaya wodonha hakusiba kureva kuti simba rechiprofita asi mushonga wakapiwa kung'anga zvikumva fara mazvizereko kana kukutondeka na ndode kana kukutondeka na mumwe kana kukunongedzera nechiguno chisoka kana kunongedzera netsvimbo yake muprofita hatitika harisi simba riri kubva kuchiprofita chake asi simba remushonga mishonga yavanopiwa neng'anga idzi vanatasha naika manja mlega amoko ndingozvi asazvizve rubuda badesharera hanzi nhasi ndiri kubuda izvozvi kutaura kwandiri kuita ndiri kubuda patv ndiri kubuda palive izvozvi kwandiri kuonekwa pasi rose ndichitaura izvo andiri kutaura izvo robert kanaenda kureva kuimba hanzi nasekuru mashoko yangu andiri kutaura uri kumanzwa here muzukuru ari munzeve ndati tani handati kudii mata hakuna muprofita anosimbisa ng'anga maprofita ari kutouya tichitoasimbisa kuno tichiapa masimba pamwe nemishonga kana akapinda kunze kuNigeria kana vachipinge akupezana na ng'anga ikoko kana akaenda kuNigeria kana akaenda kuEthiopia kana akaenda kuUganda ari kunotsvaga masimba yaari kupiwa nei neng'anga ng'anga ndiani ng'anga ndiani tasho ndavana tasho ndife tapata chinyakare chati chamuno mudziko ona dziko rinonza mpondoro hanzi ndisu takabata pasi pano ndisu mhondoro nekuti varidzi venyika imhondoro vatungamiri venyika hongu varidzi venyika asi vanotsigirwawo zvekare nei nemhondoro hanzi mhondoro dzacho ndisu vana tashu chivantu umuvara muri kurinzwa here shoko imwe profita mureva kuti ng'anga ndifiti tate hanzi kumaprofita kwamunoenda uku vamwe vanokudza kuti ukaenda kung'anga dzedze varoi vaivai unonorombesa kung'anga hongu hanzi chokwadi tiri varoi purasi kurombesa dzimwe ng'anga dzinorombesa asi sekuru tashu ndofunga manzwa vati vanorapa vanouraya varoi vanoita go back to center vanoparadza urombwa ndobasa ravo sekuru inofiti wangu pakuroza mundu akuroza anzake uroi hwavo sekuru tashu kana vachinzi varoi havazvirambe vari kuti hongu ini ndiri muroi asi ndinoroya ndiri muroi anoroya varoi vanoroya vamwe vanhu saka tinoti sekuru tashu muroi wevaroi ehe mundu ukandizondewa ndofiti hanzi ukandivenga zvinoreva kuti uri muroi bhosi kana munhu usiri muroi haungandivenge nekuti ndiri mumiririri wako against muroi wako saka ndivengwe kai ndinofarira mapanzwisisa ingani ndikurevera pesa kana dzikuresa rimve hanzi nauya ndiri kureva handisi kuireva kwamuri mega kutaura kuno ndiri palive Facebook ndiri kutaura ndiri pachivhitivhiti ndiri kuonekwa ndiri kunzwiwa pasi rose
vose nevanhu vose vanorarama pasi nyika pasi pano vari kundinzwa. Handisi kutaura imi mbedzi muri muno mudare rangu. Iwe kana ngoni nyamura tsapara dzako piri nadzo. Kane ngoni hanzi takura shangu dzako uende nadzo unogara nadzo kwauri kuenda uko. Mawa dzati pasa mirando pa. Mangwana unozotinetsa kuti ndakasiya tushangu twangu apa. Ife tiprofita neshangu, tiprofita matenda. Hanzi isu hatiprofite shangu kana dzashayikwa pano, tinoprofita varoyi. Mamba. Nairo bani. Iwe ndichira mangwana ndizopereka kuti ndasiyana kugenda hapa naenda kupondisa mara pekeni. Hanzi ndinoprofita nyaya dzemishonga dzeuroyi, handizoita chiprofita chekuzotsvaga bhutsu kundifembera. Hanzi nasekuru ini ndiri n'anga inoprofita uroyi, handisi n'anga yekuti wabirwa bhutsu dzako wozoti sekuru femberai kuti bhutsu dzangu dziri kupi. Hanzi kwete handifembere bhutsu kuti dziri kupi, handinofembera zvikwambo nemishonga yakaipa neuroyi, ndo zvandinofembera, handifembere bhutsu. Saka kana munhu wauya pano chengetedza bhutsu dzako kuitira kana dzabiwa usazoya kuna sekuru kuti sekuru kana muchiona kuti bhutsu dzangu dziri kupi. Hanzi kwete inini handione bhutsu. Pamusoro wevazukuru hanzi pamwe munozoda kuprofitwa bhutsu idzi, endai kuvaprofita unoita zvekuprofita bhutsu. Handidika kwete kuya pano pasekuru tasu panapa motadza kuchengetedza. Hanzi kana muchida kuona unyanzvi hwangu pano huyai nemurwere ndikurapirei, kwete ndifembere kuti bhutsu dzako dzaita. Sekuru tasu vakasiyana nemaprofita aya anondofembera bhutsu. Sekuru tasu vanofembera muroyi, vachirapa muroyi, vachiparadza zvikwambo, vanofembera kuti chikwambo chiri apa vochibata mochiona. Kwete kuzoti sekuru tasu femberai kuti bhutsu dzangu dziri kupi. Pano hatizvide izvozvo muyedzi. Manzi verazukuru, hanzi moda kuita muyedzo sei? Vamwe moisa bhutsu dzenyu muhomwe moti sekuru tasu femberai kuti bhutsu dzangu dziri muhomwe. Zvinoporesa here, zvinobatsirei izvozvo zvekuti sekuru femberai kuti muhomwe munei. Iwe waisa bhutsu dzako muhomwe da kuedza sekuru kudaro, zviripo izvo. Uyai nemurwere muone sekuru arapa. Hanzi wakandiita muyedzo kuti sekuru femberai kuti muhomwe wangu munei, hanzi ndokuuraya. Zvakanaka vasekuru, hanzi nasekuru ndinotenda. Munhu wese kutanga kutenderera muchuya hwanu muchinotenderera muringi muchuya musayo netsvimbo iyi muchinoya kuchena munogara pamakagara.
For these and more stories, tune into Zim News Beat TV.